Chenjerai vafundisi venhema nemapasta nemabishop enhema mapriest enhema achauya achizviti isusu tiri mapriest tiri vaiti veshoko raMwari tinoziva Mwari vari mapere akapfeka makushe ewhai pasocial media apa. Vazhinji vakasara vaine shoko mumusoro mavo asi uvapo hwaMwari hwakatiza. Hakuna munhu waMwari anomira pajekerere pakazara thousands and thousands of people achitaura zvinyadzi. Hakuna munhu anoziva Mwari. Pane vafundisi vakawanda nevanhu vashoko raMwari mabishop akawanda anoparidza chero vachidzidzisa china chemudzimba chaicho vanoziva kuti kune mamwe mashoko anonzi anonyadzisira. Ndosaka richinzi kunyadzisira shoko. Ukaona munhu achizviti ini ndiri mufundisi, ini ndiri bishop, achimira kushama muromo achitaura mashoko anonyadzisira, itai question mark. Itai question mark nga zvokuti anotaura mavhesi ratove drama. Zvazvinoita ndezvekudai so. Kana wakamboziva Mwari, ukanamata Mwari, ukapinda mushoko raMwari, Mwari akazotiza uvapo hwaMwari ukatiza mauri, unosara uine mavhesi asingarevi chinhu. Unosara uchikota mavhesi ese awakadzidza but kwauri hacharevi chinhu. Hacharevi chinhu kwauri mavhesi aya. Saka chenjerai vanhu vachauya. Hakuna munhu chaiye anoti ini ndiri mutungamiriri weshoko raMwari, ini anouya kuzogwa nevanhu pamasocial media apa. Vatungamiriri veshoko raMwari, vanhu vekwaMwari chaicho, even Bible rinotaura vatinoziva chaivo vekwaMwari, vanomira pasoko. Vanoti chero dama rimwe rikarohwa kudai anotokupa rimwe dama kuti rova uko. Ukaona bishop kana pastor vanenge vachiuya vachitoita kukunga zvibhakera kuita noise vachiwanikwa pese kunge mweya wetsvina mumakuhwa paivese pese varipo, pane era. Hamusisiri munhu waMwari, munhu waJehovha. Tendeukai mudzokere kumavambo. Hanzi kutya Mwari ndokuvamba kwezivo. Mangovedeni makasara chete nemashoko amaiverenga asi uvapo hwaMwari hwakatiza. Even right now when God is looking at you, he sees a nasty person. Vanotonyara newe. He's so embarrassed kuti uyu munhu uyu mwana wangu here, because havachakuzivi anymore. God cannot even recognize you. Dzokera pauvapo hwaMwari unotsvaga Jehovha. Right. Mabishop nevafundisi atinoziva vanoti vakasvika pane bopoto vanoisa peace. Vakasvika pari kuchemwa vanonyaradza. Vakasvika pane nharo vanokoma masituations. Vakasvika pari kuda kunamatwa vanosvika vachinamata. Ndo vatinoziva. Nokuti munhu waMwari ibhini. Akafanana nemunhu wese kuti angoita tsvina yakanoka mbini. Tinofanira maproblems edu kuvanhu vaMwari. Ukaona munhu waJehovha achiti ndainda kunomudza dambudziko rangu inini semwana wesangano, roya ronzi ja paruzhinji kunzi regai ndikudzei ndimufumure. My guy, hakuna munhu waMwari akadaro. Uvapo hwaMwari hunotiza. Hakuna. Ukaona munhu waMwari bishop kana kuti mfundisi kana priest vachiti inini ndini wacho, inini ndakutokudzai ndakapenga, soko raMwari rinotanzi be humble. Vanhu vaMwari vanofanirwa kuve humble, kuzvininipisa, kuzvideredza. Ukaona vaine chikukutu chindini apa chine chinzi chindini chacho chinopa hapana, ini ndine maconnections, ini tinodai. Hakuna munhu waMwari akadaro. Hakuna munhu waMwari akadaro. Munowachiswa nemabalance. Mabalance anokuwachisai vafundisi nemi mabishop vanhu vaMwari. Dzokerai pauvapo hwaMwari. Mabalance ataurisi but musadherere mabalance. Hadi zvawo kulauda but hey, mabalance akaipa ngoti amowazivi chete. Musatambe nemabalance because vakatoipa zvokutodaro but hapana. Vanhu vanongochila zvavo, so vanongochila chingotasa kuti vachingoseka. So saka vanhu vaMwari, dzokerai munonamata, indai munotsvaga Mwari. 12 o'clock inguva dzokuti mudeedze Jehovha. 3 o'clock makuseni inguva dzokuti mudeedze Jehovha. Ukaona mufundisi kana bishop kana priest vachisvika na 12 o'clock vari panyaya dzemakuhwa, muzoti uvapo hwaMwari hakuna. Do not lead people astray. Right. Inini vanhu mirai ndikuudzei. If you follow a blind person, right, you all fall into a pit. Mese munowira mugomba. Nokuti munhu akukutungamirira ibofu. Be careful kutungamirirwa nemapofu. Vachauya vachiti Mwari asi vari mapere mukati.
nzwerai mweya. You have the spirit of discernment before you just follow nonsense and rubbish. Vanhu vamwari vanoteramira pazere vana pamasocial media apa. Vanhu vamwari we tinokumbirawo. Itai example kuvana. Itai madzimai asununguki kuya kuzokuudzai zvichemo zvavo without fear or without the fear of judgment and condemned. Chirai vanhu vauye kwamuri vachitaura nyaya dzavo makagara kuzviteresa. Let your work speaks for you. Let the people who have come to you antika speak for you. Kwete kuti unozvikukumadza. Hakuna munhu waMwari akadaro. Right? Solution in the E. Dzokerai pawapo waMwari. Munochema muri pana Mwari muti Mwari tadzoka. Tanga takarasika. We are using your word in vain. We are using your word to settle our own scores. Mwari vanokunzwai. Mwari ndewe nyasha, ndewe munhu wese. Vanoti uyai mose makaremerwa. Makaneta ndichakupai zororo. Handiti. Saka indai kuna Mwari muti Mwari taneta. Tadzoka, ndadzoka pamavambo, pakutanga. Mwari vanokuitirai zvakanaka. Kwete kusoro lauda nekuisa leader people astray. Handika aiwa tisikurwa isi zveli mabalance regaiti ngofura tangoti fure tichitaura maviri matatu kuitira kuti vanhu vazive so muve neso rakanaka.